kumbira Honourable Minister, vachibatsirwa ana Secretary, vachibatsirwa ana Chief Makumbe, kuti vanotanga ne gauni. Gauni ratiri kuvapfekedza mucherechedzo wekutonga kwamambo. Munoziva mese madzimambo vari vane majudicial powers, saka vane simba rekutonga. Neyero iri pari inobayidza sorry pepo inoratidza royal power, kwaidza kuti ndeo ushe ndeo umambo kubva nhasi kusvika rini. Tinotarisirwa kudyavo vanonga vakachinda gauni ravo. Mambo anopfekedzwa huze. Huze inovogana kuti inonzi half moon. Half moon inoratidza kuti zimambo ine insignia yeZimbabwe, Republic of Zimbabwe. Paratidza kuti munhu wenyika yese kwese kwaanoenda imambo. Mambo anopfekedzwa bhechi ine zvakare insignia yeZimbabwe. Bhechi iyo inotarisa kuti mambo vese kwaanoenda vanova vakaisa bhechi majaketi avo inoratidza kuti mambo ndimambo. Zvakare anoremekedzwa, anofanira kuremekedzwa nemunhu wese anosangana naye. Mambo anopiwa heti. Heti inoratidza Yeah, you can do it.